Murume anonzi Ndodana Mark Chuma ari kudiwa nemapurisa ku-UK mushure mekuraya mudzimai wake Zandile Chuma nevana vake vaviri, 1 ane 15 anonzi Natalie, umwe wacho ane 5 anonzi Nala. Murume uyu ane 45 years uye angatishanda kukampani inoita zve-IT. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Tanga tamboti gare tisipo kubva zvatakakumbira help yekuti tigone kunofidha vanhu vari kuconsolate. Takawana rubatsiro tichibva tamanya kunobatsirana nevamwe tichibika tiri koko. So ndo zvimwe zvanga zvaita kuti nguva yedu idzikire pano pasocial. Tikati isu tingazoita zvekunakidzana here vamwe vana vari out there vachifa nenzara. Asi aiwa tinokutendai nekuti zvakafamba mushe takagona kupusha maplates akati one day uye we've been there several times. Okay guys, so back to nyaya yedu. Inyaya inorwadza zvikuru kuti baba ava vatozoonekwa paCCTV footage vari paHeathrow vachiratidza kuti vari kuenda kuZimbabwe. Pazobuda information later on ichiti vanzi vasvika kuluvhevhe uye vamwe vangu achiti guys batsiranai naNdodana ainde kumapurisa kana kuti akwire ndege adzokere kuUK anofesana nenyaya yake, because pane ruma dzakasiyana siyana. Vamwe vari kuti aiwa haasiri yenya kuita ichi asi vanhu vaangachishandidzana navo. So the police are saying Chuma left the UK on Saturday and flew to Zimbabwe. CCTV footage captured him at Heathrow International Airport shortly before Mitumbi yawanikwa Mumba. Authorities are now working with the international agencies to locate him and have urged him to surrender to the police. Friends of the family said Zandile decided to end the marriage and was planning to start a new life with their daughters. They said the couple had been experiencing marital problems for some time and were preparing to divorce, including arranging for their 1.3 million home to be valued for sale. Some friends described Mark as controlling and said he did not want the marriage to end. Zandile was a successful financial crime and anti-money laundering specialist who had worked for major organizations kusanganisira Barclays, KPMG nemakampani akadaro. She was also active in fraud prevention work and had a strong professional reputation. So nyaya iyoyi ndo irimo muguys. Anenge watoona kuti aiwa ndakurambiwa wobva watanga kuthrow matantrum kusvika wati kana ini ndisinewe hapana achava newe, kwakutongo steba vanhu uchivabaya zvakadaro. Police have described the case as complex investigation and said there is no indication of any wider threat to the public. The family, originally from Zimbabwe, had lived in Bedford since 2011 and were well known in their community. Investigation ichiri kuenderera mberi kuti vawane kuti Chuma ari nechepapi uye chi chaitika. So pazobuda imwe source iri kuuya neinformation yekuti Ndodana mukanyisi Mark Chuma has been seen in Luveve Bulawayo. I have shared this information with relevant British authorities for their assessment. If these reports are accurate, I appeal to his family in Zimbabwe and encourage him to do the right thing by surrendering to ZRP. Ndodana mfowethu, if you are reading this, as you always do, please do the right thing. Hand yourself over to the authorities and allow the legal process to take its course. As a community, may we stop speculating and giving false information about the family's private life. We all don't know My thoughts remain with the family and friends of notable Zandile Chuma and their 2 daughters during this devastating time. Do the right thing, Ndodana. Enda kumapurisa. Vamwe vanobva vangozviuraya. Saka ari kuregerei kuzviuraya, ari kutoda kuramba achirarama. Munhu akaita sei unoona vana vako kubva musi vakazvagwa vana uchimanya uchitenga mapampa uchismaila uchitoti vana vangu vazvarwa. Iwe une mweya wesatani wekudambura vana muhuro wozoda kuramba uchirarama uchitodya sadza uchienderera mberi. Akunyara baba ava havanyare. Heika pakaoma. You are absconding to Zimbabwe thinking it's a good move. This is the worst mistake. Zim police, one thing they are good at is hunting after suspects. Vachakukanga to the highest level. Boys are no bata. Best return to UK and support the ongoing investigations. Let the law take its course.
Friends and family do not harbor fugitives. Family yaka-affectiwa. Munhu ogara nemhondi mumba kana akakwanisa kuuraya vana vake vakazvara chaivo nemukadzi wake akazvichuzira oga chinomukwanisa kuuraya vanhu vari bhuruwayo ikoko chii? Ai ndotana, truth is if you did not do it, why are you going into hiding? After hearing such news, your first thought is to disappear. Aiwa atidaroka kana paine marumas wayo kuti pane vanhu vanga achishandidzana navo vanga vachinda vachida kumutsvaka kuti vamuuraye, adi kumanya kunoripota onogara kunyika dzihombe kadzizondo kune mawitness protection nema-MI6 nemamwe maorganization akadaro. Izvi zvinoratidza kuti pane changa chichitiziva. Ende munoziva kuti nyaya yedivhosika kana zvisachaiti, handiti ndiwo unenge wakagarisa munhu nekona mumba. Kana mukadzi ati haachadi, vanhu ngavabvume kurambiwa. The same reason yekuti mudzimai anongoti ndokuda zvobva zvafadza vanhu voita happily ever after. Kana same person akazongoti handichada, ndizvozvo continue with your life. Handiti vange vagara vari millionaire baba chazi vakonesa kunyenga vamwe slay queen vongo continue kurarama life chi. Handiti imba iripo yaizongotengesewa 1.3 million umwe wana 700 umwe wana 700 kana 600 vobva vakontinua nelife dzavo. Unozonyengerera munhu wako uchiuya netumaruva uchiuya kuzoona vana pane kuuraya nekuti kwanziwa hauri kurambiwa. Ava vanosvota baba. Heika musaita majokes mumarriage umo. Wakuita mari kudai wobva wanzi maybe mukadzi akutondishainira munhu akabva newe kumadhaka. Varume havabvumi kurambwa ndati. Kuuraya mukadzi nevana. Alright, vana mhosva yavo ndeyeye. Kana waona kuti haachadza kukurira, it's wise to walk away and find someone who you can talk to. Izvi hazvina kunaka izvi. Kwari haana rugare. Asi zvinhu zvekuti unenge waita nehasha. Ava vafa, asi his life will never be the same again. Vamwe vane muonero wavo vari kuti maybe unenge watoita find out kuti vana vese havasi vako. Hazvina basa guys. It does not justify fact yekuti watora upenyu hwemunhu. Kana waziva kuti havasi vako, chibvuma kakurambiwa munhu aite take care of vana vake. This is so sad man. It is heartbreaking that most men cannot move on. If it was him who wanted to leave, the lady was going to be dropped without anyone fight papa. I think marriage should be dissolved. Vanhu vodanana pasina kugarisana because mental health fights nekuurayana every day is in marriage. Why? Because there was someone behind telling them ndozvinoita imba until umwe aenda. If the man had realized this woman is not the one who fits his demand, akadi kutsvaga anomuitira. Marriage ka ndoumwe mutoriro at its level best pakuzouraya apo. Mawani chaiwo akabhaiza mukuru but tikamubata kunokuka tata ina faka ina ijele. Nyaya iripo ndeyekuti CID mutora shanga neMatrix Zimbabwe havasi kuzovata kusvika mukomana angangurwa. Mondi haideserve kufamba mastreets. Mondi haibvumidzwe chero kudya sadza ere next day. Papicture rake rekuHeathrow ari kuratidza kuti mukomana anga atopusa, anga asina chero mufaro wemunhu ari kundokwira ndege. Chiko nai vedwe unenge uchifunga kuti life yako ichakontinua here kana uchinge wauraya umwe munhu. What do you benefit from that? Inguva yakaoma vedweka kumhuri dzarasikirwa. Aiwa nyaradzwai zvokwadi kumhuri yandodhana. Musagamuchira mukomana mudaritsei. Ingomugamuchirai makabata mafoni kuti yasvika mhondiya, because mukagara naye mumba imomo muchangangurwa murimi. Achasiya kuchekai nekuti pfungwa dzake hadzisi right munhu. Ngaaburitswe mumba imomo. Ngatibatsiranei vanhu vari kubulawayo, vanhu vari kupi. Anyway guys, picture ndiro riri. Ndodhana ngaabatwe. Ndodhana ngaaende anofesa nyaya yake. Hatidi vanhu vanoita get away with crime. Aiwa bodo tazviramba.